uri kunyaradza marwadzo. Saka uchiona mapainkiller ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba. Kuti mapainkiller anokusustaina kuti ureize mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So vazhinji vedu pano, the problem you are facing today, tiri kuitsvagira painkiller, a prophet who pray for me. Ndatoipa manje. Because the real truth, ukaziva the root of the problem, kusatya Mwari, ndikakunamatira mweya mauri inoenda, but zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari, yauri kuti deliverance, refreshment. Saka uchiona unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa, but next Sunday ririmo. Haridzokere kuna akaridzinga, rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu, yauri kuitwa haisi deliverance, refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisane pawo anotanga newe. Andozada hapana zvauri kuita. Uri kupinda chechi.